Mumwe murume wekuKariba auraiwa nenzou ari munzira kubva kunoredza hove. Mhuri yeZimbabwe, kusangana kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinouya nemaupdates akasiyana siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinouya nawo pano. Uye musakanganwewo kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zim Witness TV. So mhuri yeZimbabwe, nyaya yandadzoka nayo inyaya yakaitika iyo kuKariba kunonzi kuNyamunga, apo mumwe murume anonzi iye Scott Mpofu akatsikwa-tsikwa nenzou akasvika pakufa. So mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinosuwisa kuti mhuri inenge yakamirira ichiti baba vaenda kubasa, yezvo baba vasangana netsaona vakatsikwa-tsikwa. Scott uyu anonzi aiita iye basa rekuredza hove kana kuti fish bonga. Scott anonzi iye aifamba pakati peusiku achibva iye pamashops epaNyamunga Township, ndipo paanonzi akasangana nenzou pakati peusiku ndokutanga kumhanyiswa nenzou. Zvinonzi izvo akasvika pakurwiswa nekuti hapana akakwanisa kunge achimubatsira nekuti hwaiva usiku. Scott akazowanikwa ramangwana makuseni akafa, izvo zvinova zvinhu zvakashungurudza vanhu vemunzvimbo. So vanhu vemunzvimbo iyi vari kukomplinawo vachiti vana vadiki ngavasapote vachimhanyisa nzou kunge vari kutinha mombe, uyewo vanhu ngavasafambe usiku nekuti zvipuka izvi zvakaita sana nzou neshumba nechii zvinowanzodawo kufambawo usiku. So ndo panonzi paakaitawo mahwekwe naScott. So tinongoti zorora murugare, Scott. Kuda kungotaura pamusoro penzou mukati menzvimbo yedu yeKariba, kunyanya muward 9. Ndoda kungotsiura vana vedu, ngavaregedze kutandanisa nzou. Ukaona vana vedu vachitinha nzou, vanoita kunge vari kutinha mombe. Nezuro chaiye nzou dzaitinhiwa muward 9, maybe ndiyo yakanodhumanawo nemunhu ikazokanganisa munhu. Asi ndinoda kungoti ngatiregedzei kutandanisa nzou, tive nepeace, nekuti tagara tinoziva kuti tinogara nemhuka. Asi kuti chiitiko chakadai chirambe chichiitika nekuda kwekuti tiri kutadza kugarisana nemhuka, zvinhu zvinongosiririsa. Ndakangomirirawo council, tichaita engagement neparks kuti tionesane necommunity parks, municipality necommunity, tionesane, tidzidzisane kuti tinogarisana sei nemhuka.